Mambo Harry, O Pumpsy Wo, Iye Wafa Pumpchinji Ko, Asi Ano Uya Shino, Kuto Rawa Keo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Hune, O Pumpsy Wo, Alohu. Kwazi waivateriri, tino muchingamidzai kuchirongwa, The Second Coming of Christ, chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete na wa Caston Betera, Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nasi tina Proclaim Rhodes, ndi arikutisira into sign language. Kwazi waivateriri murandawai. Tino kuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda tine hurukuro nhasi hunhu hwakafumuka hunovengwa naMwari. Tiri kuenda papati 2 yacho. Hatibvai tangopinda munyaya yavabetera. Tichatanga nekuverenga Bible kuna Genesis chapter 38. Mfundisi vachativerengera verse 1 neverse 2 yacho. Genesis 38 verse 1 neverse 2. Nenguva iyo Juda wakabva kuvana vababa vake akaburuka akatsaukira kuno mumwe murume muAjurami wainzi Hira. Juda akaonapo mukunda womumwe munhu muKenani wainzi Shua akamtora akapinda kwaari. Juda arikutsanangudzwa neBible aive mwana waJacob kana kuti mwana waIsraeri. Saka Bible rikutsanangura kutanga kwemhuri yake. Akaenda kushamwari yake yainzi Hira, ari ikoko ndobva ona mumwe mwanamusikana aive nababa vainzi Shua. Kwakubva awanana nemudzimai iyeye, ndomatsanangura ari kuita Bible, ndokutotanga kwakaita mhuri yaJudha. Mufundisi vachaverenga futi kubva pavhesi ya 3 vosvika pa 5. Genesis 38 verse 3 kuenda pa 5. Iye akava nemimba, akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Eri. Akava nemimbazve, akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Onani. Akava nemimbazve, akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Shera. Iye wakanga ari paKezibhi, mukadzi wake achimuberekera. Akomborerwa nevana, vana vacho vabva vatsanangurwa kunzi firstborn yainzi Eri, wechipiri achinzi Onani. Wechitatu achinzi Shera. Ndova na vaJudha vakaita nemudzimai wake aive mudzimai ari mwana waShua. Ndova na vakaita. Ndopa tuda kuramba tirikungotenderera mukati mechidzidzo chanhasi Genesis 38. Saka mufundisi vachaenderera mberi voverenga verse 6 neverse ya 7. Genesis 38 verse ya 6 na 7. Zvino Judha wakatorera dangwe rake Eri mukadzi wainzi Tamari. Asi Eri dangwe raJudha wakanga ari munhu akaipa pamberi paJehovha. Jehovha akamuuraya. Chichakuitika apa panyaya yemufundisi? Kana Bhaibheri richiti Jehovha akamuuraya, hakusi kuti Mwari akatora demo akamutema kana kumubaya nebanga. Alright. Asi matauriro eBhaibheri ekuti Mwari akabvumira kuti afe. Alright. Unongoona kunzi angafa ake. Katadziro kacho Mwari anoti nyika ingarambe ine munhu akadai. Alright. Saka Mwari otende. Mwari obvumira kuti aiwa uyu siya yakazorore, ikaizorore pakuipisa. Saka firstborn yaJudha ainzi Eri. Anzi arora achibatsirwa nababa wake akarora mukadzi ainzi Tamari. But Bible rikubva rati mukomana anga akaipa aitadzira Mwari. Saka akabva akurumidza kufa. Akafa mukomana. Chichi neitika pamberi mufundisi. Verengai tinzwe. Mai masvika verse 7. Yes.
chiverenga verse 8 kusvika pa 10. Genesis 38 verse ya 8 kuenda pa 10. Zvino Judha akati kuna Onani, pinda kumukadzi womukoma wako, umuwane umuitire zvakafanira mununʼuna womurume, umutsire mukoma wako vana. Zvino Onani wakaziva kuti vana avo havangavi vake. Naizvozvo wakati kana wopinda kumukadzi womukoma wake, worashira mbeu pasi kuti arege kupa mukoma wake vana. Chinhu ichi chakaita chakanga chakaipa pamberi paJehovha, akamuuraya naiyewo. Onani akabva anzi nababa wake Judha, "Mwanangu, chigara nhaka yamukoma wako akafa. Chipinda kuna mai guru vako Tamari, ona mukoma afa asina mwana, umutsire mukoma wako rudzi." Saka hanzi Onani akabvuma. But mukutsanangura kwazoita Bhaibheri, kwanzi aita akaswedera kuna mai guru vake Tamari, airashira mbeu pasi. Bhaibheri kabva rati chinhu chaaita ichi chaive chakaipa pamberi paMwari. Mwari ndobva atendera futi kuti Onani wacho afe. Chichiri kuitika pamunhu? Zvaiitika kana mukaenda kuna Deuteronomy chapter 25. Deuteronomy 25 mukazoverenga kubva pavhesi ya 5 kuenda pana 10. Ehe. Mwari akanga arayira anoti achiti kuvaIsraeri, kana murume akawana mudzimai ofa asina mwana, munin'ina wemurume anotora maiguru kuti aite vana namaiguru. Asi mwana wedangwe aibuda ipapo aisava mwana wake iye munin'ina, ainzi mwana wamukoma mushakabvu. Izvi zvaiitirwa kuti pfuma yanga yaunganidzwa namukoma vafava isawane vanoitora. Saka yave weye kuti upfumu urambe huripo. Saka mwana wedangwe uyo ndiye aibva agara nhaka yefuma yakasiwa nababa nyakufa, kana kutoita kuti iwedzere fuma yacho ndiye hapo. Saka zvaiti kana munhu asingadi hake kugara nhaka yamaigurava aisamanikidzwa, aienda kudare remusha. Ipapo ndopongoro tina handisi kuda hangu. Maiguru vobvisa bhutsu yavo votaura pamberi pedare, aramba kuitira mukoma zvakafanira, vomusvipira mate kumeso. Saka Onani manje pane zvinhu tu. Chekutanga, aida pfuma yakasiwa namukoma. Namukoma eri. Asi asingadi kuti pabude mwana. Mukomana. Number 2, ainyara kunoramba padare. Saka akaita sokubvuma. Akaenda kudare kuti ndinotora maiguru. Handiti mazvoona. Saka ochiita sokuti maiguru havasi kuzvara. Saka izvozvo ndo zvakashatirisa Mwari zvikaita kuti afe zvake. Saka vanhu vaitoziva vanenge vachiti Onani ana maiguru. But voona hapana mwana ari kubuda. Ari kurashira mbeu pasi. Asi pfuma achiishandisa yakasiwa. Saka ndosaka Bhaibheri rabva rati chinhu ichi chaiya chakaipa chose. Saka kaunhu kakada kudarako, imimi haminoti munonzwa sei Mwari haakaone zvakanaka. Ndoda kuti tienderere mberi nenyaya. Saka zvakazoitika panyaya. Judha vatezvara pavakaona vana tu vafa. Vakaona kuti vanhu vaakupera. Ende vaiziva kuti vanhu vava vane huru hwakaishata. Inhubo. Vakaona kuti kwasara mukomana wani. Saka vakaziva kuti panapa futi anogona kutenderwa naMwari kufa mukomana wani. Ndobva vataura nemurora. Zvikanzi murora kachidzokera kumusha kwenyu, Shera uyu mukomana wechi3 achiri mudiki. Kana ati kurei, ndiye wandichazokupa kuti amutse rudzi rwani rwemurume wako uyawo. Chimboenda hako. Iri nzira yekutoti ngazviende. Chaitwa chitsotsi kuti ngazviende, zvinopararira ikoko. Saka ndozvaakabva aita ikoko, kundobva vabva vaenda, akabva aenda Tamari. Saka mumwe musi hanzi Judha achitenda kupurazi kwake, ari kufamba kweshamwari yake yanzi Hiraiya, ari kuenda kupurazi ikoko, pane nyaya yakazoitika. Vateereri tingori kuna Genesis chapter 38. Mufundisi vaakuverenga kubva pavhesi ya15 vosvika pavhesi ya18. Tinzwe kuti nyaya iyi inofamba sei. Genesis 38 verse 15 kuenda kuna 18. Zvino Judha wakati achimuona akati chifeve, nokuti wakanga afukidza chiso chake.
akatsaukira kwaari panzira akati douya ndipinde kwauri nokuti wakanga asingazivi kuti mukadzi womwana komana wake iye akati unogondipeiko kuti upinde kwandiri akati ndichakutumira mbudzana inobva pazvipfuwo zvangu akati uchandipa rubatso kusvikira waituma here akati ndichagokupa rubatso rweiko iye akati chimete chako norwonzi rwako netsvimbo yako iri paruoko rwako akamupa izvozvo akapinda kwaari akava nemimba naye right Judha ari kuenda kupras ehe hanzi sengwa inge yapindana apa munhu angadi angafirwa nemudzimai Judha ehe angafirwa nemudzimai saka nenguva yareba nengare kuti semunhu aimbogara nemudzimai nguva yarebe sasina kwete kuti zviri kutarisirwa kunzi ndozvazvinofanira kuitwa aifanira kukasikarora kudzivirira dambudziko iri hanzi akabvaona mukadzi pasaidhi peroad paguta ndobva afunga kuti ichi chifevechi ndobva atsaukira kwachiri ende hanzi mudzimai wacho anga akafuka kufesi zvoita sokuti zvifeve zvenzvimbo iyoyo zvaitika nacho akagara pasaidhi penzira aivhara kufesi zvokuti munhu aone fesi yake but iyo yaibva yatoona kuti apa paita pfambe apa venguva iyo vaibva vatoziva kuti ii pfambe kureva kuti even mazwano dzemazwano dzinogona kusafuka fesi asi pane mapfekero pane mapfekero aunotoona kuti icho chifevecho musapfekese zvifere handicho hedu chidzidzo hakona kupfeka zvezvifere unozopedzisa kungotaura chirungu chisabasa kuti don't judge pfeka zvakanaka munhu ingopfeka unozoona wakatsurwa nyeve unozo don't judge pfekai zvakanaka kune dressing inotozikanwa nzi iyi inoitwa nepfambi hanzi saka Judha paakatsaukirapo chifeve chakabva chabvunza anozoti kuti chifeveche nditamari muroora kureva kuti Tamari akaziva kuti tezvara vake vari kufamba nenzira iyoyo ndobva adimbudzira ndobva anogara musaidhi menzira ndobva anogaramo tichazoona kuti aizviitirei saka hanzi Judha asvika apinda kuchifeve chechi ndobva hanzi copayment zvikanzi amange panapa handina chandinacho zvinoite here ite pay forward ndozokutumira chimbudzana ndozokupa mbudzi zvikanzi aiwa komukabva maenda zvachose munonditsotsa zvikanzi mai ndodi zvikanzi haune here chekubatisa chandinosara nacho ndakamirira mbudzi yangu zvikanzi nebhaibheri rati akasiya chiyapo hanzi akasiya chimhete nerwonzi netsvimbo chimhete ndoringe chimhete zvayaiita mazuva iwayoka handitee zvimwe zvinoti kana ukapinda mubhengi unosaina signature pauri kuwithdrawa mari kana kuti uchinyora dzimwe tsamba kana mamwe madocuments unosaina kuti ndabvumirana nazvo saka ipapo vaigara vakagadzira chidhindo chinenge chistembi chekuti pauri kubvumirana ukangochidai watosaina saka chaiiswa tambo ndorunzi rwonzi chekuti inenge yakarembera muhuro chiri muhuro chiri muhuro saka ndo chakasiyiwa chiri kunzi chimhete akasiya signature iri kunzi tsvimboka yaisiri tsvimbo yekuti munhu achagona nyatsofamba akasuka tukaiwa hatusimwe tutsvimbo here twechiremerera tunoratidza kuti kwekuti ndiye Judha uya munhu mukuru uya ari kuuya ndakaona kana vamwe wechikuru anenge aina kakatsvimbo zvokuti ukatona achisvika mese munobva matonzi okuve pachituru sekuru asvika unotozviona kuti munhu ane chiremerera saka akasiya signature yake nechiremerera kuchifere ndobva hanzi ndochibatiso achiita kuti mbudzi yozouya yodzikinura zvonezvo pandaiverenga nyaya yevateri ndaida kuedza kuona kwete kuti uno wakanaka ndichida kuedza kungoona mari inogona kudaro iri kupambadzwa nevanhu kuzvifere because ndaita sambudzika ini nharaunda dzandinogara mufundisi mbudzi dzinotangira kuma $40-$50 saka ndikuedza kufunga kuti $50 yenge ichitongoenda kungosiya just like that ende murume mukuru wekuchechi futi ari kunosiya mbudzi pachifere zvinhu zvinonzwisa tsitsi zveshuwa hazvina kunaka saka hanzi akabva asiya zvinhu izvozvo ndobva aenda ndoda kuti muchiverenga kubva pavhesi ya20 kusvika pa23 Genesis 38 verse 20. Zvino Judha akatuma mbudzana noruoko rweshamwari yake muAjura kuti atore rubatso paruoko rwomukadzi asi haana kumuwana
akafunza vanhu wokwake achiti chiripiko chifeve chiya chakanga chiri paNaimi panzira vakati kwakanga kusine chifeve pano akadzokera kuna Judha akati handina kumuwana na vanhu voko vati kwakanga kusina chifeve pano ipapo Judha akati ngazvitore hake kuti tirege kunyadziswa tarira ndatuma mbudzana iyi iwo ukasamuwana. And the Gana Mava to Akumusira Tendrosons, I won't pull Marie Nan. Eh, and Diano Padons. Manjan Dinaka, what Panaka in a rich corn of Fabino Penipel and Mava Karonga. Panaka in a rich corn gaiters, I could Zangadis, and why I go with zero. Sakoroso Nades of Zamuriza, Zaku Pafutim and Noe Fab. In Zueva Nomad, Unuesa, what Trubutsanangro, Wakafum, Uno de Guanaman. To not Tikans Wakambo. Tuye tiendere mberi, tuono tichi chakaitika panya edu ya triku zidza kuna Genesis chapter 38. Tichambo nzwa kambo. Andi sirinde ka
muchingamidza yavateereri. Tirikuenderera mberi nehuruguro yedu. Hunhu hwakafumuka hunovengwa naMwari. Regai tiende pamberi muranda wacho. Tanga tirikuona Judha ari kushingaira kuti abhadhare chifeve. Vachiedza nezvaanoita neshamwari yake iri kuratidza kuti yenge isiri shamwari yakanaka. Iye zvino izvi toda kuti mufundisi muverenge verse 24 ya Genesis 38. Genesis 38 verse 24. Zvino mwedzi inenge mitatu yakati yapfuura. Judha akaudzwa zvichinzi Tamari mukadzi womwanakomana wako wakaita upombwe. Ava nemimba noupombwe hwake. Judha akati uyai naye apiswe. Saka vaedza kubhadhara zvaramba yanzi time yakaramba ichifamba. 3 months dzatokwana. Maripoti ndobva adzoka kuna Judha zvikanzi aikazvi. Muroro wako uya uya aive mukadzi waEri wekuedza kugarana kana Onani uya wawakati amboenda kumusha kwavo ane pamiri. Saka vanhu pavanenge vaitoripota kudaro vaitoratidza kushamisikawo. Kuti kuzvinogodaro sei. Aita nzenza mukadzi. Aita nzenza. Hanzi saka Judha paakanzwa nyaya yakabva ati uyai naye apiswe. Anaumbofunga kaivi. Zvikanzi uyai naye adi apiswe. Saka inyaya yakatotaurika munharaunda yaigara Judha. Vachitoratidza kuti kahunu kakadai hakatarisiro. Ipapapo mufundisi. Nyaya itukuiza mafambira airikuita. Pamunozoya kuti kunawo mwana wekuti akafirwa. Abude pachena kuti azororwa here? Uzongona ato nemwe mwana futi. Wototi ndiani kwenzi mwana wangu. Kungehembe. Kungehembe kwenzi mwana wangu. Zvimwe zvine zvichida inzwa yevateereri rufu ruriko. Ende Mwari anototi mukaparadzanswa nerufu pane kodzero yekuroorwa. Kuroorwa newaunoda. Roorwa newaunoda. Inye kuzongoti mwana wangu zvisina kana tsarukano kuti tizomboona baba wacho hamuna kubvira makavaona. Akahunhu kasingabude zvaka. Saka muri kunzwawo mukutaura kwaJudha kunyangwe akapa aiva ari munyaya yacho. Saka muri kunzwawo kutaura kwake zveshuwa nharaunda yese chakatoita kuti varipote kuna Judha. Hunhu hwavakatovashamisa kuti mukadzi uyu aita nzenza. Zvikanzi ngapiswa. Urikuona zvaiitika kubetera ndezvekuti Shera uya uyaka akanga anzi ndichazokupa kana akura. Tamara ari kumusha kwake aipota akachingonzwa Shera akura apa munyinyi wapfuura nepano. Otozonzwa kuti Shera aroora. Saka iye ndobva saka atezvora vakanditamba. But tsika iye yakanga yataurwa kuna Deuteronomy 25 naMwari iyaya kuvaIsraeri. Yekuti munini nawe afa anopinda kuna maiguru. Amutsire mukomarudzi. Kwana Tamari vavasiri vaIsraeri. Judha anzi akangorora kana ndosaka. Tsika dzavo dzainodarika ipapo. Vaiti kana kusina munin'ina wemurume afa. Mudzimai afirwa anogona kutonogara nababa. Tezara. Baba wa murume wake akafa. Pati tsika idzo dzakarambwa kapata iverenga muchidzidzo. Vanga vasiri vaIsraeri ka. Vanga vasiri vaIsraeri. Tamari vanga vasiri. Ndosaka pachinzi roora naiva nekutenda kwakafanana. Kuti pasauye dzimwe hunhu nedzimwe tsika dziri strange kwamuri. Osaka paona kuti tezvara vanditsotsa Shera atokura aroora. Saka ndozvakamupa kunohandira tezvara. Kunohandira tezvara parodhi manje. Saka kwaari hazvina problem. Hazvina kandotsika dzokwavo. Bati kuti abude pachena aiziya kuti uyu Judha abvume kwaIsraeri havadi. Saka ndobva azvivhara. Alright. Saka iye pavakangosangana ane mimba akati zvangu zvaita. Atofara. Atofara. Bati ipapo ndanzwa muchitaura nyaya mufundisi wataura nyaya yekuroorana vane kutenda kumwe chete. Handizivi kuti vateereri munoiona sei. Dzimwe nguva ukada kukurukura nyaya yekuti vanhu madii kuroorana wekutenda kumwe chete. Kune vanhu vanotanga kutaura kuti love has no racial barriers, love knows no age limit, love what. Pane kakutaurika kanoita yehudha kunyanya generation yechidiki. Zvekuti ukada kutsimbidzira nyaya yamataurai, unoita kunge munhu wakuita racial segregation. Kuedza kuudza munhu kuti rudzi rwakadai uyu wongwadi kungoramba uchitenderera murudzi rwako kuitira matambudziko aya. Pangaitwa sei ipapo? Ipapo ka
Hapana zatingati kutongo taura. Nekutu po kutaura wa mwanonzwa. Wana ino tirimuka utopunyuka. Because imimu hachidiki walikutera munova matinyika ino yeo dabetara ya global village. We are so connected. Zakadaro so ndiri pano ndutane muna haruku Japan. Ndutane muna haruku Canada. Tinejito data pa phone. Kuita enyu kwa muru kuita. But mukasa cherecheza nyechi tendero. Muchingoti neuti masaisa eku Canada neku Zimbabwe. Aruku fambirana. Musinga cherecheza uti zinamato zaka siyana. Kutawara chokwa ni zine njozi pabene. Saka zaingore ya mngarikara achiti rora na iwe kwa Israel. Na nasa achiri kungodaro mngari. Dai papo mapa cherecheza. Saka tamarane numbu. Tamarane numbu maji. Ia aruku fara. Kuti zangu zvaiti. Ndaito umwana. Ndaito umwana. Goraiti nemurie murumo wangu. Pati uyu Juda manje mupfungwa makaita atamarinda kwamufikisa. Alright. Akaita shiraro. Ende ndamufikisa zvina akuita unzenza. Saka ndachitoya apiswe zvibva zvatibva izvi. Because achirikuzikanwa ari muroro wangu. Alright. Chiverenga itinzwe verse inoteerera mufundisi. Verse 25. Na 26. Zvino vakati vachiuya naye. Aka tumashoko kuna baba wa murume wake achiti. Ndine mimba nemurume une nhumbidzi. Aka tidocherejedzai kuti izvi ndezvani. Chimbovira ipapa. Anzipa akano kwekweretswa Tamara achiuya naye nepamiri pake paya ndofunga kuma 3 months. Anza anaomboramba. Ati zveshuwa ndine pamiri. Zvikati zvaro kwatoti tumewe. Chicho unoita chuo muroro wevanhu unoita zvikati zveshuwa ndine pamiri. Anaomboramba. Ndobva auyiwa naye. Saka akusvika naye kudare. Akaitone kuchenjera. Haana kuda kusvika padare. Ndobva ati ndokumbira kuti endai munondudzira tezvara vangu. Kuti zveshuwa ndine pamiri. Asi muridzwe pamiri apa. Muridzwe zvinhu zvandakabata izvi. Zvinoti chimete ichi netsvimbo. Chii chinobva chaitika verenga iti. Hanzi zvinoti chimete norwonzi netsvimbo. Judha akazviziva. Akati. Iye wakarurama kukundeni. Nokuti handina kumupashera mwanakomana wangu. Haana kuzomuzivazve. Saka murora akabva aramba kunoenda padare. Vanhu ndobva vaungana padare paya. Zvikanzi ari kupi na Judha. Because Judha anga atopa mutongo. Zvikanzi no, ambosara pagoronga apa. Ari kuti maybe kuti asati waste the time abvuma nyaya yake. But andipa zvinhu. Pakazara vanhu mani. Zvikanzi andipa zvinhu. Ati muridzwe pamiri pandinapo ndiye muridzwe tsvimbo ine chimete ichi. Saka baba ndora ifana kutonga nyaya. Saka ndobva vaona chisignature ndechavo. Tsvimbo ndeyavo pakazara vanhu. Yeah. Hanzi Judha akabva ati my way. Mukadzi uyu akarurama kupfuura ini. Yeah. Zvikanda zvozvona ende chakonzeresa nyaya iyi. Ndakamutsotsa ndichiti shera kana akura achakugara nhaka. Zveshuwa mukadzi uyu akarurama kupfuura ini. Hanzi nebhaibheri akabva achengeta muroora wake. Nepamiri paaive napo. But bhaibheri manje riri kuti iye Judha haana kuzorara naTamari muroora. Haana kuzopinda kwaari. Yeah. Saka muri kuonerwa kuti chiverenga kanyaya yake. Kune vamwe vanobva vakurumidza kutaura kuti vakataura nyaya dziri kuitika kunharaunda kwavanogara. Unonzwa vabva vabva kuti zvaitwavo kana mubhaibheri. Bhaibheri kana chinyora nyaya dzakadai riri kuda kuti kudii mufundisi. Bhaibheri riri kubuda unoziva zvinoita Mwari pavana vake. Haangotaure zvakanaka chete. Alright. Anotendera kuti nezvakaipa zvavakaita zvibude pachena. Zvinyorwe. Zvinyorwe. Kuratidza kuti vaingove vanhu sezvatinoita. But tobva tadzidza pazvinhu izvo. Tobva tadzidza pazvinhu izvo zvekuti ukadai wakanganisa, ukadai urikuenda mumusungu, asi ukadzoka. Mwari anokugashira. Because inini pane pfungwa dzandabata panapa dziri kuvarambwa naMwari. Ndaona karorero kaJudha. Right. Ndobva ndaona nyaya yekuenda kuchifeo. Ndobva ndazoona futi mukudzidza kwatiri kuita kuti apa akatsotswa Judha uya avhara kumeso. But chiwa kuti tezvara vorara nemuroora. Yeah. Chimiro chakadaro chakafumuka achitoite zvakanaka. Unoziva kuti zvimiro zvakadaro zviriko betera. Vanhu nhasi vari kuzviita mudzimbo. Imo mukati menyika. Nevamwe vakatotiteerera. So unoziva kuti kune vanhu vanoita dzimwe nyaya dzaunoti ukadzinzwa. So unoti nai Mwari. Alright. Munhu anorara nemwana wehanzvadzi yake. Asiwa pamba unoziva kuti iwoka.
mudzima wakutsano wakauya wakuvisitira kana kuti varikuenda kuchikoro mugere nawo unototi kumba kune vanhu vana vane munhu ndizvozvo kana paine rwendo rwetichitadza kumboita kana tinototi zvavauya tsano kuti tsano matiita zvakanaka tuda kumbomhanya kwakati saka munototi kumba kune munhu izvo masiya bere nevana andazvona saka kune vanhu vakadaro zvekuti tumwe tivana atutaure vamwana vachinzwa kwangu zvitaura uri kuona banga iri nduri ndokucheka musoro kudimbura saka pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika mukati medzimba imomo saka ihope vatereri vedu havasi kuita pfungwa yekuti varume nyaya yavari kutaura idai vaisiya vaita vadiki kwairi because iri kubuda mubhaibheri kai saka kureva kuti tine nyaya dzakawanda dzemhando yakadaro dzinoinvolva kurararana kusingatenderwe namwari iye murorai naatezvarai ndakaionai but pane imwe inondinetsa zvikuru sei takatenderera kunyaya dzechinamato yekuti munhu anogona kutoendwa naye kumuprofita achinzi pane zviri kunetsa ndozvinei zvichifunga vanhu kuti pane zviri kunetsa otonzi nemuprofita zvazviri kudaka tiri kufanira kumbogara naye tichimushandira kwemazuva akati wandei tiri kuno kurenje saka vobva vasiyiwa ikoko kana kwesvondo rese but pamunozonotora mwana uya uya anenge angorutsa kuzoenda kuchipatara onza ane pamiri so ndinchidza kuti anga achirwara nepfungwa ari kurwara nepfungwa anototorwa nemuprofita oitwa mukadzi nemuprofita saka kukushandira anenge anzi kushandira ndokushandira kwacho panondinetsa mfundisi panondinetsa nditaure but ndonyaya dziri kuitika mufunge ende unotenza mweya wakaipa unobhiswa nekurara pamwe pacho inini mfundisi panondinetsa nemuateriri ndepekuti pane pamwe panonyatsoratidza kuti apa ndofunga ndo medzisira yazvichaita ugona kuona munhu achiti ari kuita nyaya dzakadaro kunenge kuchandira kuya ari mugwenzi kana muchuru pane parungori kana nemadzimai 20 iye ari 1 muchuru mugwenzi chaimo izvo zvivindi zvine vanhu havadi kuva vanenge vachingoenda bedzi ikoko chero zvadaro anoenda kumagoshwa kurwizi kuzasi kumwe kuya kuya ndokwaunonzwa achinzi ndokwaanoitira zvinhu zvakadaro ende pfungwa yatiri haisi yekuti titi vanoitirei kudaro but tiri kuti honai nyaya dziri kuzoitika dzakanzi namwari dzakafumuka dzakafumuka nyaya dzakadaro unoona baba vepamba vanorara namaid namaid chai ande unoziva kuti chimwe chiri kunyanya kurwadza panyaya yemamaid kaya vamwe vasikana vari kunzi nditsvagirewo musikana nditsvagirewo musikana hama dzese dzakafa anenge asina amai asina kana hanzvadzi vamwe unotonzwa ita kuti elda munakuva muri kuzivo here kuri kudiwa musikana webasa anenge asina kwekutati ana kwaanowanoti hama kumusha auyewo kuvanhu vanotoenda kuchechi ende aritoti hapana apa ndagarwa ndotodyawo rinopisa baba ivo vorara naye sapane paifanira kuitwa sei aufanira kuramba ka anenge achifanira kuramba ka but anoita zvekubhinga ende pamwe pacho vanobva vatyisidzirwa kangozviti bufu rokupafa iwo pamwe pacho ozeza kusiya basa futi kuti saka ndotangira kuti agofunga nhamo iri kumusha orit but ipapo pakadaro mamaids vari kuteerera even kana vakomana vanobatsira basa ini ndaitofunga kuti zviri nani kuti basa racho ripere wodzokera ako kumusha kusvika wawana kumwe unogona kutsvaga nzira dzakanaka kana zvichikuremera kutarongoti ndafunga mama wakati akunyapa hakuna kunaka but pfungwa yandinai ndeyekuti ngatingosiyai basa rakadaro unosiya basa rakadaro zvingopera but imimiwo futi vane mamaids mamwe ari kungokaruka azongosiya basa zvamusinganzwise munofanira kuzozvibvunzwa kuti mwana wangu musikana wangu webasa akasiyirei basa inogona kutova iriyo reasoniyo yekuti aida kuitwa mukadzi nemurumeuchariisaiaiwatikuti ibvunzwe straight but pfungwa iripoka munhu unofanira kungoitawo nguva yekungofunga kuti asiwo vasikana wangu vasingagare nozoti kune mumwe unotozoita kuti vasikana imi mune ropa rakanaka nevasikana webasa ufanira kumbozvibvunzwa kuti vepangu vasingagare chii baba ndobhinya andinaubva ndadaro aterera asi zvakanaka kuti wedwe baba vepamba musaite vasikana vebasa mabhinya muchivabhinya muchivaita madzimai even kumabasa masekretari masekretari
kuti agare pabasa anofanira kunga achitobvuma mazuva akara ndaikwira yakamboya ndaikura yakamboimbwa nemwe muchinda aive muno muZimbabwe aiti honor ladies uya yamai basa ritoripo uyai kunomberi ende zvichokwe yuka sikaidzaitika but izvinezvi ndofunga nekudzidzo kwaita vanhu ndikona ngezvani adzina kupera asi kuti vanhu vaijairira vaije aiwa aikazvo unoza kuti vanhu chino chinovhundutsa chichangotanga izvezvo zvaijaira zvoti muri wakatora kutaudzwa haiwa uri kutaura kuti vana vanofane nzara kumbao shuwa zviri kuitika mubetera zvinotozoti abatwa neshoko adzamirwa neshoko ndianozonzwa izvi zvakaipa pamberi pamwari vachiriko vanozvisema because nguva iyo zvainyaya dzainetsa dzaive dzemasekretari nedzekuti uda raisenzi rekudrive wautofunga kuti akubatsire kuwana raisenzi aigona kuita mukadzi futi kuti raisenzi iroro uriwani patinoziva kuti chinhu chiri pemanende seraisenzi pese paunenge uchiriona unenge uchingorangarira asimwe zvinhu asi kana onga hana dzedu ngadzirove ti mwari ndidziviseiri kunetsa iye zvinoizvi mufundisi ndofunga vateerere munobvumira neni kumakoleji kumakoleji kuti uite ticha vanhu vanenge achitamba semester yese mufundisi oright but watiri kutarisira kuti ndiye lecturer wake ndiye waanoitwa mukadzi naye kuti apiwe mamaks kuti apiwe mamaks awane bedzi degree saka asi mamaks ekugonaya zvekuti kutotaura kwandiri kuita kunoku nyaya ndiri kutotaura vechidiki vese vari kumakoleji munotobvumirana neni kuti kana kuine kunhu kwafumuka mufundisi kune hunhu hweupombwe huri kurambwa hwese nebhaibheri kumakoreji ende vanobva ndotaura kuti koreji yekwakatei ndangoti kumakoreji ndofundisaunozivakuti vanhu vanozofunga kuti vanhu vese vakafunda wakaora aiwa ndiri kuti zvakanyanya ikoko aiwa vateereri toda kutenda mwari haatarisire kuti upombwe uwanikwe pamhando dzakadaro idzodzo angave bhosi nasekretari muprofita nenhengo yechechi baba namaid even mai nemukomana webasa chaiyo inombobuda kabuba redio vakomana webasa vachiti hanzi amai vari kundimanikidza kuti huya because vati hanzi iwo ana baba womuchinyaya unobva wati wabva kunoona projekti yekukadoma wapfuurira kwamutare wobva ikoko uchikuenda kubait bridge saka vana amai vakudhonza mukomana womugadheni maichi but ipapo vakomana kana muri kunzarwa mirai ndikuverengerai vhesi renyu teererai vhesi iri vhurai kuna Genesis 39 pasta verengai vhesi ya 7 mozoverenga vhesi ya 10 na 12. Genesis 39 verse 7 ehe zvinoshure kwaizvozvo mukadzi watenzi wake wakatarira Josefa akati vataneni verse 10 zvino wakati ataura naJosefa mazuva ose iye asingamuteereri kuti avate naye kana kuva naye ipapo akamubata nguvo yake akati vataneni iye akasiya nguvo yake muruoko rwake akatiza akabuda panze ndiJosefa uyu akatozopesira mujeri achinzarwa nemukadzi waPotifonzi vataneni achiramba otombonzi asi unondishorei kwandisi mukadzi sevamwe achiramba hanzi pamwe pachaitotaimirwa vamwe vashandi vese vaidzingwa pamba witewo kutaimira ari mumba wovhara mato Josefa akatiza hanzi mumwe musi zvatozoipa akatozotiza kubatwa bhacha akarivhadzura akasiyawo tizai vafana tiza vafana vatotidzawira kutswai aiwa aiwa hatimbodi zvinhu zvakadaro kana zviri kurova kuti uchaenda mujeri saJosefa kana zviriva kuti basa racho rinopera ngaripere asi mwari anenge achifadzwa newe asi tiri ipapoka imi varume haikona kubva wangoti wakaroora mudzimai aripo pamba unongomhanya uchidzingirira bhizinesi uchisiya mukadzi ari kune vakomana webasa zvakaipawo futi izvo mai mukadaro manje vese madhara ari kuteerera vanobva vatobuda vanotobuda izvozvi muchingotaura zvamutaudza ngavangoita zvemavhesi ngavasiya nedzimba dzevanhu vanobva vatobuda vateereri chitori chokwadi chiri kutaurwa ndo zvimwe zvinotarisirwa pamuchato saka ngatiitei zvinotarisirwa namwari kuti tidziirire tumwe tunjodzi twese twatiri kuona nyika ingafumuke ikaora vanhu vamwari nyika haidi kuti izare neupombwe mwari akuitirei zvakanaka rambai makateerera tichambonzwa kambo Jesu anouya nekukasika kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede Jesu anouya nekukasika
Kana tichimu na mata mafupa charira kwebede. Mafupa kwebede. Mafupa kwebede. Mafupa kwebede. Kana tichimu na mata mafupa charira kwebede. Mwea wa Jesu, hausiwe kushka, dewe rudo kukulira ne kuzidzora. Mwea wa Jesu, hausiwe kushka, dewe rudo kukulira ne kuzidzora. Mafupa kwekwebede, mafupa kwekwebede, mafupa kwekwebede. Kana tichimu na mata mafupa charira kwebede. Na matae mari wakasika zose. Kana tichimu na mata mafupa chamuka kwindiri. Na matae mari wakasika zose. Kana tichimu na mata mafupa chamuka kwindiri. Mafupa kwindiri. Mafupa kwindiri. Mafupa kwindiri. Kana tichimu na mata mafupa chamuka kwindiri. Kana tichimu na mata mafupa chamuka kwindiri. Tino mchingamiza ya watiriri. Regaite ndere mberi. Tiri murukuro edu hunu wakafumuka hunu wengwa na mwari. Katifambe mranda washi. Tiri kudzidza kuna Genesis chapter 38. Pastor vacha dzokora kuverenga verse ya 25 na 26 ya Genesis 38. Verse 25 ne verse 26. Zvino vakati vachiuya naye akatuma shoko kuna baba womurume wake achiti ndine mimba nemurume une nhumbidzi. Akati docherechikedzai kuti izvi ndezvani zvinoti chimete norwonzi netsvimbo. Judha akazviziva akati iye wakarurama kukundeni. Nokuti handina kumupashera mwanakomana wangu. Haana kuzomuzivazve. Judha aona kukanganisa kwaakaita. Bhaibheri rikutsanangura kuti akabva atora muroro wake. Nepamiri paya ndobva atanga kumuchengeta. Asi Bhaibheri rabva rati pakuchengeta kwaaita murora. Haana kuzopinda kwaari. Haana kuzomuziva zvakare. Kusvikira mukapedzisa ndima iyo kuna Genesis 38 muchaona kuti Tama akatozoita vana vake vairi vakomana. Panotori nemumwe ainzi Perezi. Akatozoita zisekuru raJesu. Mm-hmm. But pfungwa ndoda kuti muchiona pamboitwa hunhu unosemesa wakadai. Mm-hmm. Judha aona zveshuwa kuti ndiye akakanganisa. Chekutanga chiri kuitwa naJudha vaterere. Ari kutora responsibility. Mm-hmm. Yekuchengeta murora. Because ari kuzva kuti muroro ndingadai ndisiri kumuchengeta dai ndakamupashera. Vaichengetana. Saka chekutanga ari kuchengeta muroro. Ndobva achengeta nevana vakazvarwa nemuroro. Judha akabva vachengeta. But paaichengeta anga asiri kupinda kumuroro. Anga akungotora responsibility yezvinhu zvaakakanganisa. Saka ipapapo mfundisi. Ndopa nenge pane dambudziko kwatiri. Tunyaya twese tichitoro vanhu vari kutuita. Ende vamwe havachada. Mm-hmm. But vashoma vedu vanozoita zvakaitwa naJudha. All right. Mm-hmm. Vazhinji vedu tikangovhiringa nyaya dzinongoorera dziri ikoko. Mm-hmm. Hatichewuka hatizitsvage. Totori nevanhu mfundisi. Mm-hmm. Vekuti vanenge vakaitisa vanevanhu pamiri kunonzi kumitisa kwei. Right. Anomitisa iye pamwe akatorora. Aritori nemhuri. Mm-hmm. Musikana paanoti ndane pamiri. Unogweta pamirisi ya uzo ndine mkazi. Hmm. Yo waindia kwa haru singa seutu unemkazi. Saka kana ya daruma njeka. Hmm. Musikana ya anuwa stranded. Ameno kwa anu zongo norara mahari. Hmm. Atina vanu manjeva anuzo itasajudo. Kono watu no. Ndakataza ndakaita upombo. Beta ndichi chengeta mwana wangu. Hmm. Na mai vacho kushikira vazo wano anurora. Hmm. Atina vanu anodara. Yeah. Asi izo zo manjeva anufa na uzo watu vaninga vane chikwere tina mwari. Alright. Ehe. Nekuti kana wadaro, iwe uenda kwaanenge aenda uko. Mhm. Iwe usingamuchengete. Mhm. Pamberi pamwari nyaya yako haidzimike. Ndoda kuti muverenge kuna Mapisare ma 56 verse ya 8. Mhm. Inoti kudii.
Papsarama 56 verse 8. Imi munoverenga madzungairira angu. Isai misodzi yangu mumudziyo wenyu. Haizi murugwaro rwenyu here? Inotibatsira sei ndima iyi panyaya iyi pasta? Iri kubudisa pachena kuti munhu paanenge achitambudzika. Mwari anochirechedza kutambudzika kwemunhu. Okay. Ndosaka uyu ari kuti kudzungaira kwese kwandinoita munokunanganidza. Zvoita sokunge munhu toti misodzi yese yandinochema ichidonha munoichingidzira nemudziyo wenyu. Kamwana kayaka. Kane kasiwa. Kamwana kawasiya kayaka. Kana kuti mai vacho. Mai vacho zvese vari kudzungaira vari kwavari ikoko. Zviri kubuda pachena apa ndezvekuti Mwari ari kutarisa. Usiku wese waanorara akasunura achifunga zvawakamuita. Nekuchema kwese kwaanoita. Mwari anochingidzira misodzi yake. Zvichirekodwa mubhuku rake. Alright. Cherewo ukafara cherewo ukaita sei. Unoziva kuti kune vamwe vana vanonorarama upenyu hunosiririsa betera. Ukuti akanotorwa akanosiyiwa kuna mbuya kumusha uko. Kanobayiwa neminzwa kari kusango. Iwo baba vaine zimba pano nekokoko kamwana kanorarama kakazvimonera nejira wani. Iwe ntori nemamwe magumbeza akaturikwa mukabata asingafugwi. Nemamwe maruma anomirira mama visitor chete. Asi mwana uko achitambura. Mwana akabuda muchiuno mako achitambura. Saka Mwari ari kuti vana apa vari kuchema. Ndiri kuchingidzira misodzi yavo. Yes. Alright. Against iwewe. Alright. Nekuti ndiwakakonzera kuti kamwana akakavepo. Saka wakonzeresa kuti kararamise kunge nherera. Iwe uriko baba. Wakonzeresa mai vacho kuti vararamise kunge chirikadzi. Ndo zvinobva zvatorwa kana odozi yaudodirakaridza Exodus 22. Alright. Pavhesi ya 22 kuenda kuna 24. Matichi? Exodus 22. Vhesi ya 22 to 24. Panonzi Mwari anoti iye munhu anoshungurudza chirikadzi nenherera. Mwari anomunanganidza kuti agomuparadza munhu iye. Alright. Zvine iwe manjeka. Akuzi kungoshungurudza bedzi uri kutogadzira shirikadzi dzacho ndo uri to manufacture because kana waitisa munhu mwana onogara uko aine mwana asasina murume kwambo wagadzira shirikadzi ka ende wagadzira nherera saka uzive chunhu ichi kuti kana ukanga wakadaro Mwari ari kunanganidza zviri kuitika izvozvo ende Mwari anoti handisiye zvakadaro saka sepapa apa munhu anenge achifana kuchengeta mwana namai vake kusikari As long as vari vapenyu maya vanda kuchengetwa as long as vasati varorwa kana vasati vatororwa chete vari vapenyu ndiwo akavasvitsa pachimiro chakadaro but isusu manjeka tinofunga kuti tikabhadhara damage nyaya yapera yapera padare rekuno kudare rekubhadharo pasta yapera padare renyu ramaudedza unoita kuti vatereri veduka vafunga kuti hati tavamukira zvakaipa aiwa kusi handisu betera zvino zvinhu zviri kubva kuna Mwari and ndo zvinotariswa na Mwari. Alright. Munogona kuti nyaya yapera padare repanoka. Madhoketsi ekudenga akafurika. Saka damage hakusi kuvhara nyaya iyi. Haisati yapera. Kuburitsa pfungwa. Bwazvechiwa kune vamwanuka nekuti wamuitisa mwana. Machances ake kuti azororwa. Hakuna. Anobva a solo. Zvekuti mumwe munhu anotozodzimara kunofa kuma 60 years. Ari ngori nemwana wake one wawakaita newe uya kuti achizororwa zvoramba. Saka munoda kuburitsa here pfungwa yekuti raive zano ramwari nderekuti chimiro chemukadzi akadaro. Ndechekuti ungadai uchimuchengeta nekuti ndiwamuisa muchimiro chakadaro. Exactly. Ndiwo unofanira kumuchengeta. Plus unoziva kuti vamwe vanoti kana adaro so. Kana hazvingoiti kune madhara bedzi vari mudzimba. Chero vakomana anomitisa mwana uya woenda uko. Oshungurudzika achishungurudzika. Otoona munhu akuya kuchechi. Yeti Jesu kana achirayira kuchechi hakuzwa kungoenda kutoti mirai mirai ndine verse yacho iyo Matthew 5 right Matthew chapter 5 verse 23 na 24 Matthew 5 verse 23 naizvozvo kana iwe uchiuya nechipo chako paaritari ukarangarira ipapo kuti hama yako ine mhosva newe usiye chipo chako ipapo pamberi pearitari uende umbondoyanana nehama yako ugozouya woisa chipo chako. Alright. Saka sepapa apa unofana kumbomira zvechechi chechi. Unogadzirisana namaya. Havasa amaya vacheteka. Uri kuti uyu musikana wawakamitisa kava. Nevabereki vake vawakatadzira. Unofanira kunoyanana navo. Sorry ndakamitisa mwana wei. Sorry shamwari ndakakumitisa ndikaramba. Kana maya nana ikoko. Waku yakuchechi manje. Wautanga kuti Mwari ndirangarire. Kukana mwana wawakaita uchati kurei chasamuka chakuziva chine bitterness.
Unoto uchikubira. Parafana kuya na rwa. Eh, parafana kuya na rwa. Wazi kunde shumwe shumwe shumwe. Itarati, eo daga. Don't talk about my father. Mm-hmm. Don't talk about, I don't want to hear that. Mm-hmm. Saka zuku nzine Bible rapa. But watch one fana ita effort. Mm-hmm. Ye kuya na nane mwano. That's right. That's right. Do not weringe kuna Genesis 21. Mm-hmm. Verenga verse 14. Genesis 21 verse ya 14. Abraham akamuka mangwanani akatora chingwa neguchure mvura. Mm-hmm. Akapa agari. Akazvisa pafudzi rake. Mm-hmm. Nomwanawo akamuendisa. Iye akaenda akandodzungaira murenje reBerisheba. Kurambwa kwakaita Hagari. Mm-hmm. Aina Ishmael. Mm-hmm. Vakapiwa rofu rechingwa nechigubhu chemvura. Chete, akomana uno kutsvinya kunoita varume. Bete, bete. Varume vanotsvinya. Kuti iwo munhu ari kuenda Hagari aibva kuEgypt. Ende kunotenderera murenje uka. Hanzi akazotenderera ari murenje. Kunoita sokuti kumusha kwakusisina hama. Kwekuenda. Hakuna kwekuenda. Inherera yamangotora yanga ari muranda wenyu wamumitisa aita mwana wakumurambo womupa chigubhu chemvura. Nerofu wani rechingo. Nekupfuma kwese kwakaita. For example yamapa iyi. Eh. Ndoda kuona ndiri correct here mubva maudzo aterere. Eh. Tomboti ndaita situation yakadaro inenge Abraham. Eh. Nda miti samwano wevanhu asi ndine mudzimai handitika ndine nchifana kuchengeta munhu uyu handitika nemwana wangu se uya azodzungaira murenje Hagari kuradza kuti hakuna kwekuenda muri kurero kuti zvinogona kutosvika pa stage kuti ndione kuti mai ava nemwana wangu vane pekugare exactly because ndo wakonzeresa. But we don't know anything. But no pero nika ya neve makoti vachedza kubatsira nyaidzi. Unoko nonzwa kuti mudhara akadare akanotsvaga magweta akasimba. Unonzwa kuti ari kubhadhara maintenance $30. Ya magweta hawo anoita nematare pano but kune dare hombe kudenga. Kudenga. Saka inzwai varume hatitei zvakaita Judah. Aona kutadza kwake number 1 akanotora tama. Kwakumuchengeta. Number 2 kwa kuchengeta nevana vakazvara. Mhm. Asi cherechedza ichinichi anga asapinde kwavani kumita mudzimai. Because varume vazhinji vanetsike kuti vakaita obva achengeta zvese nekubva akamitsa udaroka. Anonorojera uko. But oramba achipinda futi kwaari papo ndo pane dambudziko ipapo. Ndo patinoziya nani. Do not weringe kuna First Timothy. Mhm. Chapter 5 verse 8. Timothy wokutanga 5 verse 8. Ehe. Asi kana munhu asingachengeti vokwake zvikuru veimba yake vano aka warasha kutenda ehe akaipa ukunda usingatendi saka nyati kutaura hanzi zvakaitwa naJudha kana tisiri kuda kuedzesera kuzvirarama hanzi titori wese kupfuura vasingatodi kunzwa zvevhangeri munhu ukatadza kuchengeta zvina pari kunzi kuchengeta hama dzako ehe zvinouya haisi hama mwana wakabereka Bhaibheri apa riri kutoti wakundikana kuhamaka wakundwa nemahedheni but nyaya tutota nhasi manje haisi yekungoti hama tikutorera mwana wako chaiye wausiri kumbozva kuti ari kupi ari kudyei but ipapa apo ndoda kuti mubatsire pfungwa inotendera iyi elder inonditambudza varume vazhinji unonzwa uchitaura kuti no achatsvaga veropa rake. Mm. Achatsvaga zvake. Achanditsvaga vanhu vangu achanditsvaga. Yanzi mwana anouya. Mwana anouya. Ndinyaya unonga chitaura ikoko. But ndirikononge zvatinotaura zvikusiyana neBhaibheri. Because Bhaibheri rikuita kunge zvinonzi baba ndionofana kutsvaga mwana. Ehe. But madhara ari kwezvinezvi unonzwa achibhosta kuti achauya mwana anouya. Saka iwo uno. Kwaari ikoko vari kumuchengeta ikoko pane pazvichava netsa anouya. Unonzwa madhara achitochikisidzira kudaro. Iwo unoti unozva ndakamboona imwe documentary nzoso. Iya batirwa mwana negarwe. Unoziya kuti nzo inopenga. Pakapengwa, yakapenga unoziya kupinda mumvura kubvongodza mvura so ikunobata garwe igobuda naro kuenda kuti paruware igorovera pasi ichimwaura garwe. Yazo, ya ichirwira mwana. Asi mudhara so aruda kuenda kudenga kuti achauya. Because zvinoita madhara. Kunzwa ipapo rutara. Kuzvarwa kwemwana havaneina. Kukura kwaka havaneina. Paruda kurorwa. Unzwa idzwa chanditsvaga. Unozva inini panondine. Unona mudhara achitochikisidzira vanhu mwana waasina kumbona. Waasina kumbotosa kana birth certificate. Mwana atoitochirango chekungotiwo uyai muone ndichirorwa. Atanga kunzi munouya kuno.
Asi ndiye angada ya karira mwa. Pane kakurara mika kamwe kanitika kikutu notezo zoti. Kikutu ita wezi dani mwa. Iki kikutu ita wezi. Ilo baibe ruto ti parukukura mga nane kuzarwa. Dopa aruto nyanyo da baba. Saka naba boys no manjiva. No mirira pa au da kurora kana kurora. Asi nga chadi baba. Asadi baba kutawudu utotanga murika. Anaba baba yesu no dopa anda kujua nukira mani. E dano kuneza ipapo. Zinyahezi zonda ukadziri kwa batereri. Ingu wabezi ya tisi ya jireku wa rumechete. Nekumadzima. Iverenga Luke 19 verse 8. Luke 19 verse 8. Verse 8. Ipaposa kaya haka mira katikunashe. Tarira ishe. Ndinopa varombo hafu yofuma yangu. Wekana ndatorera mumwe chinu chake. Noku nyengera. Tino mzosera zawa zina. Zakea anaungo tizaringa na kutinda kufamba na Jesu. Akabvanzwa vanhu vachikumburira nokuti saka ava rabha vari kutoenda nemuchindo nezvaanoita zvese zviya achititsotsa mari dzedu hanzi zvake asatambosvika umba akabvamira zvikanzi rabhi inzwai wedu epavanhu vese varapo kana kuine munhu wandakatsotsa unoya ndinokudzosera mari yako yapetwa Jesu papa akabva adedzira zvikanzi naiye zvino ruponeso rwasvikawo kumba yake mwana waAbraham Kuroti Israeli yechokwadi vanhu vanoya kuna Mwari asi vogadzirisa nyaya dzavakakanganisa Juda anangogumira pakuti akarurama kundipfuura akaenda step further kutora responsibility yekupa maintenance kuna Tama nekuchengeta vana vake saka even madzimai maybe pensa ine kutaura kumadzimai because pavari kuterera kudai vamwe vanenge vaiti ya nhasi ana baba vari kuudzwa zvinogona kudaro kuine nyayo dze kuti nemadzimaiwo vagadzirise nyaya dzinoda kugadziriswa nekuti dzimwe dziri kuita ndedzekuti mudzimai akarorwa first born ndiye baba vari mumumba second born ndiye kumaraini third born ndiye baba vari mumumba wakanyarwa saka hunhu wakadaro kudenga vanozviziva zvinoda kugadziriswa Saka vana mai ngatiitei hunhu hwekuzvibata hwekuzvidzora tigare zvakanaka. Jesu ari kuuya zvamazviro kwazvo atinoparidza muprogramu inoyi. Anoda kusukotora vanhu vane hunhu hune chiremerera. Musati mavapa mafoni namba mirai ndivakumbira vateereri. Wedwe Perez ngaanotorwa. Right. Mwana wawakaita kunze kuya natama ngaanotorwa achengetwe. Ngatisiyane nepfungo yekuti achanditsvaga. Acha tsvaga veropa rake pedzei ufuna saka vada vari kubida birefu barangarira mugere ipapapa varipo munotoziya kune vada vako ngavanotorwa vanayo upedze chikwereti namwari mwari ngavakutungamirirei vane mivhunzo vanoda kuti vatibate hama dziri pedyo nemi vanopinda sangano rama Seventh Day Adventist vanogona kukuperekedzai kwamunofanira kuperekedzwa kuti mubatsirwe kana kuvhunza mivhunzo yenyu munogona kufona kana kutumira ma message kunhare dzinotevera 0775 460175 0775 460175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 Tenze de tungamire Mezi etzo mananda adibata timino dombo ndi wige timimu tunga mire tenzi ndi tunga mire sema na onyaratswa munga nyaratze nyanza Yeah.